achika imamidorema to one day. Tapinda foot Sigi the Crusader Jombo kuza yishe mukati meupenyu Crusader Jotusavi mene munu Asi ulipe na mari Iwe usate mene munu Asi Hey Lorono nake Tanga country chekudelta iwe richi one day amaibudisika unogona kubika chione day yamanaka kwese uko ndabva ndichinyime vanhu kwese uko kumberi kumabhuraini but awiwe izvo ndobheja kusungirira muntu ketendi chakitambira icho dzimwe nguva anoenda kuye wotanga kumerura iwe wauna manji